Mangwanani ega ega tinoona vana vazhinji vakabereka mabhegi vachienda kuchikoro. Ukabvunza mwana kuti unoda kuzoitei, vazhinji vanotaura mabasa anoshandwa mumahofisi, vanoenda kunoita vana mukoti, vanoda kuita ana chiremba, vadzidzisi. Vashoma vanozokudza kuti inini kana ndakura ndoda kuzenge ndichipusha chingoro, kana kuti ndiri kuda kuzoita zvekurima kagadheni kangu kadiki. Asika tinoona kuti hazvizi zvese zvatinoti when I grow up I want to be chakati zvinozobudirira. Asika munhu woregera here kudya kana kuti kushanda nokuda kwekuti zvawaiti unoda kuita hazvina kuzobudirira. Nhasi uno pano tine vakomana vechidiki vatinoda kunzwa kuti ivo vachienda kuchikoro ndezvipi zvavaiti kana takura tikuda kuzenge tichiita, uye kuti iye zvino izvi chii chavari kuita chiri kuvapa raramo. Nhasi uno muchirongwa my hustle. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatinzwei vakomana vachitaura. Anzvadzi makadii? Ndinofara madam makasimba here? Ndiripo hangu. Uchikura uchienda kuchikoro wati unoda kuzoita? Inini shwiro dzangu ndichikura nichienda kuchikoro ndaiti ndikapasawo pamwe ndichazoitawo teacher. Ndo panga paine point yangu. Kana wakura waida kuita teacher, ngatimbonzwai umwe. Uchikura waiti ukabvunzwa ndoda kuzoita kana wakura waiti kudi? Ani ndichikura ndaitazira kunge ndichitawo kana musoja. Aida kuita masoja. Mudzidzisi nemusoja hazvina kubudirira. Asi makangogara here imimi? Inini sofa pandakapedza chikoro ndakatanga ndichishandirawo munhu, but ndakaona kuti kushandira munhu basa rakangooma, bhozi dzimwe nguva unenge uchishungurudzwawo uchidi wakamirira pei, dzimwe nguva pei yacho haine nguva. Saka zvakadaro ndakaona kuti mari yandaitambira yanga iri shoma zvayo, asi ndaigona kuichengetedza ndichiti yandawana iyo ndoisa pasaidi, kusvika ndakafunga kuti ini ndoite mukati meupenyu hwangu. Ndaona kuti kugara akuite uye kushandira munhu akuite. Ndakatangawo kuongorora zvaita vamwe, ndakatangawo kuhodhawo mbudzi, iye zvinoita basa rembudzi, ndo basa randiri kuita. Kana uchitoita basa rembudzi nyatsotitsanangurira, because munhu akadzaita basa rembudzi uri kudzifudza here, uri kuitei? Handisi kufudza mbudzi dzemunhu, asi kuti ndinoenda kumamisha ndichinohodhawo mbudzi dzangu. Ndahodha mbudzi dzangu ndouya nadzo muHarare ndichitengesa. Tine vatinotengesera mbudzi, tine makastoma edu, vamwe vanouya ma1-1 vachitenga mbudzi, kozotiwo vemabhucha vatinokwanisa kusupply mbudzi kumabhuchers. Uri kuitawo zvembudzi futi here? Ndiri kuitawo zvembudzi. Wakatanga sei iwe? Ndakamirawo chikoro nekushayiwa mari yekuendera mberi, ndobva ndauyawo kunoku kuHarare. Ndiri pano panakikmen vatenowadi toitawo zvekutengesa mbudzi. Kutanga kwandakaita ndakatanga ndiri pambudzi papo ndikabva ndichitawo zvekuvhiya mbudzi dzevamwe, ndichingwavha mari kusvika ndawanawo mari yekuti ndandakukwanisa kuhodhawo dzangu, kusvika ndakutanga kutosumukirawo zvekutanga kutoonekerawo pane vamwewo, zvekutoti ipapa ndatovawo nadzo dzandakukwanisa kutengesawo dzandotiwo dzangu inini. Saka ndo basa redu ratinaro panapo. Vakomana imimi mukutotudza kuti imimi makutoti munotoverenga kuti inini ndine danga rangu rine mbudzi. Ichokwadi madam, ndo zvavapo izvezvi. Wataura uchiti isusu tunoenda kumamisha kwatinonohodha mbudzi. Mungatitsanangurire kuti kumamisha uku munomuka nguvai, mamisha api amuri kuenda, uye munoda transport yakaita sei, inokwana mbudzi ngani, murodhi munofambika here, mune matsamba here ekufamba nembudzi kuti munozoti atizomiswa kunzi tatorerwa mbudzi dzedu? Ichokwadi madam, basa redu rakamira rakadai so. Tinohodha mbudzi kusaidi kudande, ndokwatinohodha mbudzi. Tinomuka makuseni tichifamba musha nemusha tichitenga mbudzi dzedu. Tatenga mbudzi dzedu dzinenge dzakwana, tinotora mupurisa anotikilira mbudzi dzedu. Takilirwa mbudzi dzedu toya nadzo kuHarare. Mbudzi dzedu dzinenge dzine mapepa emapurisa nebepa rekwaVET rekuti tinofamba murodhi zvakanaka, nokuti tikafamba mbudzi dzedu dzina mapepa tinokwanisa kubatwa nepolisi, tinokwanisa kusungwa kana mbudzi mapepa, nokuti vanenge vachifungwa kuti mbudzi dzabiwa. Munoita mazuva mangani
pamunomukira kuenda kudande one day here nekuti vamadzoka sezvo mukuti kuti hanzi chinenge chifamba musha nemusha? Hatikwanisi kutenga mbudzi one day nekuti basa racho rakati kurisei, teitoda mbudzi dzakati one day. Saka tinokwanisa kupedzawo 3 weeks kana kupedza mwedzi tichitenga mbudzi dzedu. Tapedza kutenga mbudzi dzedu ndipo patinozoklisa mbudzi dzedu tozouya nadzo kuHarare. 3 weeks musipo muchitsvaga mbudzi kwamunenge muri. Kunoku kune vamwe vanenge vasara here vachitengesa, kana kuti munhu one anenge achikuita zvembudzi yake, kana kuti munotoita zveya zvekuti zvoni umwe ari kuenda kunotsvaga asi umwe osara achitengesa dzamakambenge mawana? Vanoenda kunotenga kumusha, vanoita zvekutenga kumusha. Isusu tozodzihodha nadzapinda muno mudzayatiwa maclearance forms zvese nechichi, tozodzitengesa dziri muno dziri paground, and then tochitanga kudhila nemakastoma anenge achibva kunze chichi ndovateta kudhila nawo tava munomu. Zvichireva kuti panapa pane vaviri vanoenda kumamisha kunodzitenga, kwouya vamwe vanotengeserwa nevanenge vaenda kunodzitora kubva kumamisha. It's okay. Pane vanoti isusu tisitoita zvekutenga kune vanenge vabva kumamisha tichidzitengesa tiri muno muHarare. Muri vakomana vechidiki, muchitanga zvembudzi izvi maimbonyarawo here kuti vedu bhebhi rikasvika ndirudza kuti hai inini kanotengesa mbudzi zvinobuda here izvi? Kana kuti vamwe vatakadzidza navo munoziva kuti vanhu nenyaya yemafoni unonzwa kuti ningakuita chakati zvichida pamwe mutori mugurupu rekuchikoro. Zvekutanga maimbonyarawo here nebasa iri? Madam, inini zvichokwadi kana musikana akatosvika ndakatopfeka hembe dzebasa zvichokwadi ndakapfeka hembe dzebasa, ende handinyari nekuti ndo basa rangu, ndo panondipa mari ipapo. Anogona kutosvika ndakasviba ndine madhaka ndichivhiya mbudzi dzangu, asi handinyari nekuti ndo basa rangu iroro. Even mazeyo kutanga una kumbotiwo here kana even mugurupu rekuchikoro vana vakabvunza kuti kwaiwa uri kuitei? Wati inini ndiri kuita zvembudzi. Ndakatombotanga ndichinyara, asi ndakana kuti panondipa mari ndipapo, handina kumwe kwandichaenda. Basa rangu ndovimba naro kuti rinondichengeta. Madam, unotodada naro futi? Ndinodada naro. Uku kwaiwewe zvakangobva zvangoti gedye here? Kana pane mazuva ekuti waitomboti munhu akati otombowanda kuti vakomana ndiwandisei munhu asandiwono pamwe ndakadzidza naye kana chii? Ndatosununguka singaitende pazvinhu zvangu ndaitoti handiri serious, kutoti pamwe pacho vakatopedzisira kutoyemura zvandiri kuita zvacho kutoti ndozvitori nemari kudarika zviri kutoita vamwe kumukira mabasa vachitokwira makombi vachienda chichiva dzimwe nguva kutozviyemura kutoti kutozvitsvagira kune kurinani than kushandira munhu. Ndepapi pamunoti imimi basa redu rekutengesa mbudzi rinotombokwira zvekuti unoti aiwa izvezvi mazvano tiri kuita mari? Tine nguva inokwira masales edu. Iyi nguva inofanira nekuti tine pekutanga tine nguva inonzi Ramadan, inguva yemaIndia iyi. Nguva iyo mbudzi dzinokwira nekuti dziri pa high demand, saka dzinoti kwirei. Nenguva yeChristmas muna December mbudzi dzinotombokwira masales zvekuti dzichitoti dhurei panguva iyoyo, saka uye dzinofamba zvakanyanyisa panguva iyoyo nekuti vanhu vanenge vachifara. Madam, vanhu vanenge vachifara. Ndepapi pekuti imimi munomboti tinenge tichiti aiwa iye zvinezvika zvakaoma, pekuti munoti dzimwe nguva mbudzi hadzisi kana kutombofamba, zvinhu hazvisi kunyatsoita zvakanaka? Tikangoti muna January February zvinhu zvinenge zvakatiomera. Vanhu vanenge vachienda kumakebheji vasingadye nyama? Pane pakaipa bhozi vane vakapindwa nenhau dzezvikoro chichi, saka manje dzimwe nguva panomboti tiomerei ipapo. Nguva yamunoita mari stereki nenguva yamunenge maderera pakuita mari yenyu munozvibhalansisa sei? Nekuti rent inenge ichingodiwa, hazvinei kuti vanhu havasi kudya mbudzi. Mune zvamunoita here imimi kuti pamunenge muchitengesa paipe zvakakwira muone kuchengeta mari? Right, zvatinoita madam, panguva inokwira masales edu munhu unofanira kushanda nesimba kuti mari yako inobhalanza muhomwe. Nokuti nguva inokwira masales iyaya, nguva inofamba basa, iwe ukasashanda nesimba mari yako haikwanisi kureisa. Saka pazvinozooma paya iwe usina kushanda, zvinova kuti zvichakuomera futi nekuti hauna mari muhomwe. Asi uchinge washanda nesimba mari yavamo muhomwe, pazvinoma paya iwe unongoziva kuti sometimes vamwe vakushandirawo chikafu, mari inoda kugara uinayo kutara. Ndeapi hamungati imimi
maadvantages ekutengesa mbudzi. Ya maadvantages ekutengesa mbudzi ndinoona kuti zvakakoshera kuti munokwanisa kuti vanhu vanokwanisa kuwanawo muriwo muHarare, nyama ichanetsewo, uye imwe advantage iripo ndeyekuti unenge uchizviitira basa rako wega pache zvako iwewe usina munhu anokushungurudza anozokudza kuti apa wakanganisa, apa wadani, apa wadani. Ya ndingangoti ndo maadvantages iwayo. Mukoma mambotaura nyaya yekuti kunyange ukasvika ndichivhiya mbudzi munenge muchivhiyirani. Ndinokwanisa here kuuya inini handigone kuuraya mbudzi asi inini mbudzi ndiri kuida, nyama ndiri kuida, ndinokwanisa kuuya here ndotenga mbudzi yangu ndoenda nayo kumba yagadzirwa zvese? Zvatinoita ndezvekudai. So kana imi mukatenga mbudzi yenyu, kana ndikati $35, which means inenge iri mari yekutenga mbudzi yamunenge muchida imimi. Kana muchida kuurayirwa, muchida kuenda nayo iri nyama, munesa yava 35. Zvichireva here kuti mari yenyu inouya kuti pakutengesera vanhu mbudzi uye pakuvavhiyira? Right, basa rakamira rakadai so madam. Tine vanhu vamwe vasingakwanisi kuhodha, vanongomirira kuvhiya chete. Saka vanovhiyawo vaya vanenge vachidawo mari yavo. Zvireva kuti kana even kune anoita zvokutengesa vachida kuvhiya futi zvakare anokwanisa kuvhiya, asi ane kamari kaanozowedzeredza pamusoro peprice yembudzi. Zvireva kuti anokwanisa kuwedzera kana $5 yebasa rembudzi chete, nekuti mushure mekunge avhiya mbudzi achageza matumbu. Kune vanoda kusungirwa zvinyenza vanosungirwa futi zvakare. Munhu akutongotakura zvokunosvika achisa mupoto? Hapana kana chekuti unosvika uchizonobata futi. Kutongotora zvinyenza zvako nebanga rako wakacheka zvinyenza, hauchabati tsvina dzese. Tsvina yese tinenge taclear. Pabasa renyu rekutengesa mbudzi iri makawanda zvakadii zvokuti mungatoti tinenge takawanda, uye kana kuri kuti makawanda mbudzi idzi munodzichengetera kupi, uye munhu anoziva sei kuti iyi mbudzi yangu iyi haisi yangu? Mbudzi idzi takawanda zvokuti toona kunge tiri kana zvekuma50. Mumwe pamwe ane mbudzi kana 5, mumwe ane 3, mumwe ane 2. Saka manje maki atinotoita isusu tinotenga pendi. Mumwe anopenda kana apa anogona kukwanisa kuti anoona kuti uyu ndo maki yangu. Anogona kupenda musana kana nyanga kuitira kuti uzive kuti ukasire kuziva kuti ndo yangu kana pakasvika customer ukasire kunoibata uchisvika nayo pacustomer uchitengesa. Padzinogara dzinozori nenguva yadzinonorara kuplot. Pane kwadzinonorara kuplot, kwadzinonorara ndiko kwadzinomukira tinodzitora ikoko kumakuseni tomutanga tadzifudza and then tobva tazodzisa pamarket. Munonotora nei kuplot ikoko? Munouya muchidzifudza mutare here matiri kuona motikari dzichifamba idzo? Aiwa, kusi kure zvako kwadzinenge dziri padhuze. Tinotokwanisa kubudisa makuseni aya totina mbudzi dzedu dzotofamba dzosvika paground. Dzasvika tokwanisa kutodzifudza, dzafura. Pane nzvimbo dzadzinofurirawo, nzvimbo dziya dzine maopen space aya ndokwatokwanisa kufudzira mbudzi dzedu. Dzasvika dzaguta todzoka pamarket totengesa mbudzi dzedu zvakanaka. Zvichireva kuti mbudzi dzinotoramba dzakasimba, hamuna dzimwe dzinozoonda here dzauya muno muHarare mekuti hamuna chikafu chakati tsvikiti? Aiwa, mbudzi dzedu dzinenge dzakasimba madam, zvekuti mabvira dzaita kumusha ndo zvadziye dzingori dzechitongofura zvakanaka. Zvoti even kune vanoda kutotora dzekuchengeta vaya tinokwanisa kutovapa vachiona mbudzi iyo yakasimba. Kana kuine dzine mazamo dzinokwanisa kutoberekawo futi zvakare. Vanoita zvekuchengeta mbudzi vanokwanisa kutenga mbudzi dziya dzine vana vaitinochengeta. Chichitaurirewo pacompetition apa, nekuti kana munudza kuti munenge muri 50, saka munoita sei? Munoti mota ikamira mumhanya here kunoti inini ndine mbudzi, munobva mamhanya nembudzi yacho pamota here? Munozvifambisa sei pacompetition? Nekuti munhu wese panopera zuva kuda kuendawo kumba uine mari, munozvifambisa sei? Right, zvakanaka madam. Isusu kana customer ichinge asvika tinobata mbudzi dzedu, mumwe nongomisa mbudzi yake, customer yosaridza mbudzi yairi kuda. Kana kuti dzimwe nguva customer inosvika yomira padanga onongedzera mbudzi yairi kuda odzwa price. Amurwere apangoita zvibhakire because varume 50 muchiswera mese apo mune mbudzi panomborwiwa here? Tife takarwa kana kunzwa kana noise, asi kuti zvinoitika ndezvekuti competition iyoyo panowanika wani anoita lucky customer yobva yatongochuza yobva ati handoda iyi, yobva yatobuda muresi. Pouya vamwewo
tichingoita chidaro tichingochinjana munhu wese anototengerwa necompetition iyoyo. Ini ndakatarisa mbudzi dzikadzi pane dzimwe dzakutoratidza kuti dzakasimba kouya dzimwe dzidiki dzinenge dzine maprice akasiyana here. Maprice anoti siyana ipapo. Maprice edu isusu anotangira pa 35 kusvika pa 150. Saka pane mbudzi tine mazera madiki, medium nema big size. Pane mbudzi ye 150. Mbudzi medium dzinokura zvokusvika pa 150. Dzimwe nguva kana kutodarika nekuti inenge iri hombe. Dziri type dzembudzi dzedu dzatinozoziva dzekumusha idzi. Breed akasiyana. Tine mabhua, macross nemahard mashona edu aya. I think ipapo mazonyatso chidzekesa manje ndambofunga kuti mbudzi shosho yedu yekumusha iyo yosvika pa 150. Chii chamungade kutaura imimi kune vakomana vechidiki nekuti tiri kuona kuti vamwe vari kungoswera vakagara mumadhireni vachiti mabasa hakuna, asi imimi muri kutaura kuti muri kurarama nekutengesa mbudzi. Ndinoti kune vakomana vese vechidiki ndinovakurudzira kuti ngavakwanise kuitawo basa ranokwanisa kuzvishandira iye pachake, asamire kuda kupinzwa basa every time, asi kuti ave nepfungwawo dzekuti atsvagewo mari, nekuti akasava nepfungwa idzodzo ndipo vanoswera vachiita zvekudhakwa vachidiwa vachiti mabasa hakuna, anenge angomira basa ndichariwana, asi mabasa hongu ari kunetsa, asi iwe chitsvagawo nepesi paunogona kuti ukwanise kurarama. Pakanzi mabusinessmen sumukai, munosumuka here? Tinosumuka. Nekuti mutori mabusinessmen. Mune mukana here wekuti mimi munokwanisa kuzopa umwe munhu basa? Tinomupa zvienderana nekuti anenge achikwanisa kuita zvipi zvacho. Imimi vakomana mamagara muri muno here muHarare kana kuti makabva kwamakabva mukati isusu tikuenda kuHarare, vamwe vanoti tikuenda kunotsvaka basa, asi mimi mubva mauya kuzozvicreatera basa renyu kunoku kuHarare. Makauya kuHarare kuti mama matongogara muri henyu muHarare? Inini ndakakurira kwaRusape, ndo kwandakakura ndichipindira chikoro changu ikoko. Pandakazopedzawo chikoro ndo pandakazopindawo muHarare ndatsvakirwa basa ndichishandirawo munhu. Saka mukushandira munhu daro mukoma wangu akazonditorawo vakandiratidzawo kuti apa ndo pakwanisa kutsvagwa mari, ndo kuzotanga kwandakaita basa rembudzi. Makatoratidzwa kunzi apa pano muHarare? Ndakatoratidzwawo ndokutanga kutozotohodhawo mbudzi dzangu chiendawo kumamisha ndichiva nadzo panzvimbo ipapo ndizotengesa mbudzi dzangu. Ndizvozvo inini ndobva kumasvingo kwaGutu, but apa pakatangawo pana baba vangu ndobva vanditora ndichiri mudiki kusvika ndakukwanisa kugena kuti ndakutoziva zvandakuita chichi. Mirai, baba venyu vaitoita zvembudzi idzi? Ndo vakatanga vari paground papa kusvika vazozororawo kusvika ini ndakutoziva kuti mari inodzwa kwasiye kana tiri pambudzi kusvika ndakutosumukirawo. Vanoita marato vanonzi vanonama mapoto, vanonzi imi amapoto, imimi kamunhu achida kukudedzai asida kudedza zita renyu anodedza chitichi? Right, inini anoda kundidedza anodedza achiti Mr. Got Meat, ndo zita ranodedzwa naro iroro. Kuri kuti pane vari kuona chirongwa chino rototi ndiri kushaya kuti mbudzi ndoiwana kupi, mungatisiro here nhamba yekuti pamwe ari kutoti ndiri kuda mbudzi kana ndoda kutuma munhu kuti anonditengerawo mbudzi, nhamba dzavanokwanisa kukubatai nadzo? Right, inini kune wese anenge azofunga kuti ada mbudzi, ingava yenyama kana dzekuchengeta kana mubhucha chaimo, vanokwanisa kundibata panhamba dzinoti 07786 14 882 ndo nhamba dzavanokwanisa kundifonera idzo vachindibata. Ende kana kuine vada kuita kuigirwa mbudzi dzavo kunzvimbo kwavari ikoko tinokwanisa kusvika nadzo. Kana kuine vada kusvika patinenge tiri vakangotibata panhamba idzodzo vanosvika patinenge tiri, tinokomunikita kusvika tasangana. Nhamba dzenyu dzenhare? 0788 47 3508. Uku kwakutrabablas kwainzi kumbudzi uko. Saka iye zvino vanoda kutibata vanoya pana muna Kickman pana Old Blower Turn Off, pakona Kickman pana Old Blower Turn Off ndo patinenge tiri papo mu 10 wadroom ndo matinowanikwa isusu. Sama kuti mimi kunoku ndo kwakumbudzi pama robots pakona pana Kickman ndo pambudzi. Ini customer kana ichinge atora namba dzangu angosava kuseva namba dzangu kuti mbudzi nekuti ndo zita rebasa iroro. Saka tikatongoona mumafoni makanzi mbudzi vari kureva havasora mbudzi, vari kureva munhu anotengesa mbudzi. Aiwa mede mbudzi haina foni. Ane foni ndini munhu anoita zvembudzi wacho. Saka that's why makanzi mbudzi zvinoti
ndiri kutotaurwa inini. Iwe unongotaurwa kunzi mbudzi. Ndine inonzi mbudzi. Zvichireva kuti kana munhu akadedza ari kuko akasvika akati mbudzi chinomhanya ikoko munhu. Aiwa, mbudzi aitombozvinzwe ndindotomhanya. Zvatapinda zvatikangonzwa pera tikoti mbudzi unotocheuka. Mafarira ndoita. Ndangonzi mbudzi ndakutomhanya ikoko. Ndozotora mbudzi yacho. Aiwa, vakomana taona muri kuita zvinhu zvakanaka. Nhasi uno pachirongwa My Hustle tanga tiine vakomana vechidiki vakati ivo mari imari zvekuda kutsvaga kuti ndiite chii kana kushandira munhu ina handingazvigone, vakatanga basa rebhizinesi rekuita zvembudzi. Vati ivo iyezvo ukakutongonzwa kuti mbudzi vanobva vaziva kuti ndokubasa. Tinoziva kuti mimi kwamuri mune zvakawanda zvamuri kuitawo zvinokupai cheuviri. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti tikwanise kuya kuzonzwawo kuti imimi what is your hustle?